nekuti ndiri mumwe wevanhu vakaporeswa nekuzorodzwa nokuda kweevhangeri. E, ndakarwara gore rapera paseri, ndakaita dambudziko rekuzvimbe dumbu Paakutadze kuende kuchimbuzi, tsvina ndaiita ngemukanwa kwemavhiki anoite mairi. Asi ndinotenda Mwari nekuti ndakateurirwa muchechi rino, ndikateurirwa ndibhishopi Mudzikurwa vhiki mbiri, vhiki mbiri ndechiita tsvina nemukanwa, ndechiteurirwa muchechi ino nevatendi vekuGlenora B vechinditeurira. Kusvika ndazoende kuchipatara zvikaite zvakanaka mwamuri muna March. Ndechingopindazve muna December kwabva ndaita dambudziko rimwe chete iroro. Matumbu kwakubloka zvakare. Kwakudzoka zvingorizvo ndakaita zvevhiki nehafu. Dumbu rechizvimba ndichiite tsvina nemukanwa. Ndikateurirwa zvakare muchechi rino. Ndikazoende kuchipatara Mutare, Mutare General Hospital. Ndikazooparetwa ikoko kusvika dambudziko iro rabva ragadziriswa. Asi chakanyanya kushanda miteuro yaiitwa nevapostori vaAfrica nekuti chimiro chakanga chiripo chachisingachakodzeri kuti munhu apone. Ndakati ndaoparetwa kudaro zvese zvapera, operation yakaramba kupora. Ndaibuda urwa rwaikwane 1 lita zuva rese everyday rwechibuda nepadumbu isingapori. Mumwe musi ndikangozoti ah, Bishop Ngoni ari kupfuura nemuromo. Ndakazwa kufara ndiri muchipatara ndikati chero akasasvike pano ndinototende kuti kutsika kwaaite nharaunda ino ndinopora. Ndiri muchipatara kudaro. Zveshuwa akatodarika akazoti atopfuura nepagedhi apa taanguva yatopera aitopinda kutera ndikati aiwa zvichina ndaa kutosvike panharaunda ino ndinopora. Ndakamboita mazuva mairi matatu ndobva ndatobudiswe muchipatara. Ndabudiswa muchipatara ndikaende kogara kumba kwemuzukuru wangu kuChikangawo. Chechi rinonakidza rini. Handina kumboone mutsauko wazvo. Vatendi variko kuHobhouse nekunana Natiview vaiuya vechinditeurira, vechindibatsira. Ndakanga ndiri panguva yakaoma ndisingachakwanisi kumukaba. Ndanga ndisingachadyi. Chimwe chinhu chendode kutenda akadzi aya. Mwari wakandipa mukadzi wakanaka maningi, wakaramba akamira neni. Mukadzi wangu ana kubvepe ndiri ndiye munhu wakaramba ari mujinga mwangu kusvika hondo iyi ipere. Zvichakadaro rwakaramba achibuda ndiri kumba. Ndakangoona Bishop Mudzikwa rimwe zuva asvika futi ndiko kuchikanga iko. Mangwanani kuma 6 zvikasi ndangoti ndikuteurire. Ino ndikuzoti kuno kugreno vanhu vati musore kukumbirira inini. Bishop Mudzikwa achingonditeurira pakapera ma 4 5 days urwa wakangofuma wamira zuva rimwe hauna kuzobuda futi.